Aiwa, ndoda kuti ndimbokuratidzai kuti breakfast yepano paRoyal Villah yakamira sei. Handiti ndoda kuti ndingokuratidzai kutiwo zvinofamba sei, so that when you travel to Karoi you know kuti chii chinenge chichiitika. Handiti kuti chii chinenge chichiitika. So listen, if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe as well. Handiti and then don't forget to turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. So panapa vano offer a service inonzi iyo bed and breakfast, and that is after wamuka kumakuseni wageza unobva wadi unobva wauya kuzombomwa tea yako, handiti unobva wauya kuzorwaka breakfast kako. So ndo zvandiri kuita panapa. As you can see, breakfast zvipo zvese zvaungada unogona kutozviwana panapa. Handiti hazvitombonetse. No, life is just simple, guys. Musada kucomplicate zvinhu. So even if you are here kuzoita basa like nowadays, ave madays ekuti pane pachiitwa mafloors efodya avhurwa, handiti, and then you decide to come to Karoi. All you need to do is to come to Royal Villah Lodge, and then watongobuka orara. I think I showed you my videos my rooms avo. Pane room pane yavanoti iyo senior executive suite. I think ndakakuradza iyoyo nejunior executive suite. So now I'm just showing you breakfast yavanoseva panapa. Handiti as you can see, inangu ndachoose brown bread for today. This brown bread, there's beans, there's a piece of sausage, some eggs, and some potatoes. Ndo zvekutoti unotodi obva watoenjoya life yako. Hazvitombonetse guys, handiti hazvitombonetse. You just have to come pano paRoyal Villah wotorarama kalife. Kana newe unotongoonawo kana tea yacho unototi zvazvinhu. Zvazvinhu. Of course hana dzedu vamwe dzine chirowa but hatazvijaira. Handi munoziva kuti anko venyu vazvijaira zvekurara mumahotel nemukurara mumalodge. Guys, handidi kunyeperai. Pamastandards chaiwo mastandards akanaka. Royal Villah vane mastandards akanaka, vane maservices akanaka as well. Sezvamuri kutongoona kuti maservices avo top class, handiti top class. So all you need to do is to get in touch with them on the number on the screen. Mobva matotiwo pamune muchiuya kuno, maybe even mukada kuuya secompany, vane marooms akawanda, vane marooms akawandisa ekutoti munogona kutobhuka secompany zvinhu zvenyu zvikatofamba zvakanaka. Ina ndigona kutaura ndichidya manje, so ichiregai ndichidya yandizvidyire ndimborya rifa ndiri pano paRoyal Villah. Kabhega kanondiwana asi nekuda kweindombokasiya ndimbonatsozorwera cup of tea yangu. Excellent. Excellent. Right, from Uncle saying the only Zim uncle, come to Royal Villah and enjoy. Much love.